Ndafai, chimona kuti kanyangwa kuchitwa nhora, zanipe kune mchimboida. Nyamba kuti mauya kuseni mukatonhora mukatwajaiwa kutonhora kushafura. Asi zanipe feda yepfuri. Tei chingovapo, tigovapo, tsumovapo. Uchitevera zvimbo zvipacho. Kana wanza mari dzangu iyo kuti komudzimu wakandirashire kobika doro kurodzoka kuzanipiyefu kutambudzwa. Tinachienda takabatana tichadya tichiguta iyo vachingovenga tichingoguta. Petro nedhiza dzakushami. Mota dziraya dzaka dziri pamutsetse. Asi ndakazonzwa vangu kuti amavaimba vana baba vamwazoraya pamutsetse vasipo. Wala zvaukumwe bazvanga zvakatopfuura hanzvandi iko zvino mafuta ariko chero nguva yaunoda hapachina chanyepera mundandiri kumuraini yemafuta tichaita maelection murunyararo tigovasasanga vaimbotonga vagotonga Pachi mbotonga. Wasa mbora mbizu wanorufu. Zani pie mdaita yamba ichingotonga. Igotonga. Ichingotonga. Wasingadi wa chingotongeka. Kana une hama yako, mudiwa wako, asingadi zani pefe dawa, zina ndawa, I demokrasi asunye nchungo tomba wako. Nikira uwondi wana wana wambi ya nea ndema, hauna zono waita. Iko zino kwa wane madriti matatu, anu vroma sawu. Anu kazokuti eki. Kugoita yogurt ne boma sawu. Kugoita mafuta sepa yokuzora. Kugoita mafuta yokuzora. Kugo zvino vasikana vokumashitenda. Dire graubone. Vana kazokuti heki. Ne mafuta yemasawu. We have the biggest reserves of lithium on the African continent. Isu. Prima voko.